yeumambo, mambo waMwari. Mukatasati tikaverenga maSamueri pachapter 16 tinoverenga nyaya yomuprofita waMwari. Muprofita Samueri unorayirwa naMwari kuti aende kuBheterehema. Chinhu chinotanga kuitika ndechekuti isu tisati taakuziva, vanhu vasati vaakuziva kuti upenyu hwako hwakamira sei, anenge atotanga kuita urongwa newe ndiMwari. Regai ndidzoke munyaya yangu. Warayirwa kunzenda kuna Jese kuBheterehema. Panotaurwa nyaya yokuzodzwa kwaIshe. Bheterehema raiguta ranga rakazvidzika panguva iyoyo. Bheterehema ranga reguta ranga risina mukurumbira. Asi Mwari unosarudza kuti aiwa, ikoko kuBheterehema ndiko kwandiri kuda kuzvitsvagira mambo. Ndiri kuti kudii? Ndiri kuti mulife yako iwe unogona unge uchibva kufamily isina maturo, inotarisirwa pasi, isina mukurumbira. Asi iwe Mwari vaine chinangwa newe. Tiri kutaura kuti kudii? Tiri kutaura kuti izvo zvinonzi hazvina maturo kuna Mwari ndizvo zvaanoda kushanda nazvo. Mwari wakaona mambo muimba maJese. Dzine nyaya dzinotaurika mutsamba iyoyi, asi pane nyaya ndepapa, ndepekuti Mwari vanga vaona zvakakodzera kuti uende Samueri kunozodza mambo. Sometimes unogona kutumwa with a mission. On your mission ine principle. As principle yako ne mission ne point isina individual name pa location iyoyo. Ndiri kuti kudii? Une talent yauinayo, uine talent yauinayo, unotoishanda. Waishanda, Mwari volocata munhu wavanoda kuti ave a destiny helper of your life. Tiri kuona muprofita ari kunzenda kuvana vaJese. Kwaitova nevana vake, akauya kuvana vakaunganidza. Kunyangwe Jese paakanzwa kudziunganidza vana vake, he forget something, kuti aive nemwana ainzi Dhavhidha. Tikuti kudii? Unoonekwa neuduku hwako, unogona kuonekwa utera hwako, uonekwa kuti kana dzava nyaya dzeushe, kana dzava nyaya dzekubudirira, kana dzava nyaya dzeprosperity, kana dzava nyaya dzemarriage, kana dzava nyaya dzemabasa, you are not capable. But it's something is not capable to the eyes of men. God is capable to master it, to make it a useful product of himself. Vakatotambisa nguva yavo, vakatoenda kumabiko. Anga auya kuzopirwa namuprofita Samueri. Kukanzi vana vako Jese ngavapfuure, ipapo vana vako ndo vana mambo.
a funny part of this is nouwandu hwavana neunaku hwavana kana tiri kuti ubold kana kusimba kwavana vake, anointing haina kuwira pamusoro pavo vese, kusvika muprofita ati haiwa izwi raMwari randiti kuumba kwaJese. Hauna here umwe mwana wawasiya? Ndivo here vana vako vese avo? To be selective kuvana vedu sometimes dzinoita kuti zodzo rirege kulocata pane wariri kuda kulocata in your family, because you are selected as nothing in the part of your family. You are selected as nothing in a product of your family, in a product of your lineage. Uyo akanga atongonzi ndiwe kufudza makwai, ndiwe kutumwa mwana mudiki, iye wokutuma ndiye aive musumudzwi. It's time for you to understand something. God's mind is different to man's mind. Urongwa hwaShe hwakasiyana neurongwa hwaMwari. Thank you very much. Tine song nyuwani inonzi Ndazviwanira. It's coming soon. It's located in this verse. Aiwa Mwari vakuitire zvakanaka. God bless you. Rangu zita ndi Arthur T. Mosha. Arthur T. Mosha ndo zita rangu. And I'm going to buy our follow pa Facebook page Arthur T. Mosha and the Omega Trumpet Gospels. YouTube yedu Arthur T. Mosha Official. God bless you.